Hi guys, welcome to our channel Zim Celebrity TV. Tadzoka nedzimwe nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Mai Denze naBaba Denze vazodzokerana guys. Zvinonzi mind your own business because tasaimuone zvevaviri hazvipindi. Nzwai audio iyi. Hello. Hello? Ndiri. Moshe? Ndarusaite stress nezvakaitika ndiri. Alright. Tiri apri zvakatoitika ndiri. Alright. Ndambotsamwe kana kudini ndo chitori chi. Alright, bo. Saka muchaisa mari mangwana makuseni mainoenda unotora ndiri. Alright. Bo. Tonge chitaura pasha. Alright, mupemeta kunda foni yangu kana waweko. Yakatsemuka tachi. Nogadzirisa kwa yakatsemuka se. Ndakaidonhedza ndiri pabasa. Nogadzirisa. Alright. I'm sure mazvinzwira mega guys. Zvinonzi nyaya dzevaviri hadzipindwe nekuti unotoshaya kutowanda kupi kana vanhu ava vadzokerana. Saka vazukuru vambuya nehanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Mumwe munhu auya akati varume vakawanda vanenge vachitoda kudzokerana nevakadzi vavo chero vahurirana, but vanotya, vanenge vachinyara vachitya kusekwa nevamwe vanhu. Mumwe munhu akati ini I would rather be single for my life. Mumwe munhu akati kudyiswa ndokuziva ini baba vavakadyiswa. Mumwe munhu akati Mai Denze huchi vanotapira. Mumwe munhu akati love conquers all. Mumwe munhu akati Mai Denze vanenge vanonakawo ava havasiyike. Mumwe munhu akati munhu nemunhu wake love is for two only, kwete pane vamwe vanhu vanopindira nyaya dzavasingazivi. Mumwe munhu akauya akati I think Mai Denze ndo vakaregerera Baba Denze. Mumwe munhu akati nyaya dzevaviri hadzipindwe, ingwani levels naShashile vakagadzirisana vakadzokerana. Mumwe munhu akati murume akadyiswa 10 times miswe yemadzinyu, uyu ndo muzivi akadyiswa miswe yemadzinyu. Mumwe munhu akati 2023 muchadzidzira to mind your own business. Mumwe munhu akati Baba Denze vanenge vane dora handidi kupikiswa inini. Mumwe munhu akati mudhara uyu akadyiswa chete, mirai muone. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. Nyaya yangatauya nayo ndeyo yekuti munongoziva mega kuti yakatrenda ikatenderera pasocial media, asi varipo vamwe vanhu vadedzera futi kuti ava vanhu vanenge vari kutiitisa. Hapana nyaya apa. Munhu adedzera kuti vanhu vanenge vari kutiitisa, hapana nyaya apa, because ari kurekodha marecordings ndiani. Ndo pane question mark yevamwe vanhu vari kubvunza mubvunzo kuti anenge achirekodha marecording aya ndiani. Saka vamwe vanhu vadedzera kuti apa vanenge vakutitambisa vakutiitisa. So guys, thank you so much. Don't forget to subscribe to our channel. I'm out.